did do machine. It does all machine in mode. Was good rubber. Right, Mindy. One not Gracias.
ipfuno zvenyu ndo mutemo wacho unenge uripo. Chinyarara moyo wangu, Jesu ndiye Mwari, kuda kwake kwakanaka, ngakuitwe ndiye. Oh, Kristu uyani, Kristu uyani, aiwa unde uyaitezi. Chinyarara moyo wangu, Jesu ndiye Mwari, kuda kwake kwakanaka, zvakasikwa ndiye. Oh, Kristu uyanye, Kristu uyanye, unde uyaite. Ndimutanga watipe munamato petiri kutangisa basa redu. Tinamate muzita renyu Baba, zita remwanakomana neremweya anoyera. Ndimi Mwari makatidzidzisa nekutizivisa kuti kana imba yepasi pano ichinge yaparadzwa yashiswa mumagumo, rufu haasiri magumo ekurarama, asi kune umwe musha wakagadzirirwa Mwari, uyo tinofanira kufuka upenyu tiri panyika panapa, kuti kana tichinge tazorora tinopinda mumusha wembiri uri kumusoro, kwatinosangana nemi, kwatinotaura nemi, tichizogara nemi. Saka moyo yedu inonyararidzwa kuti kuda kwaMwari kwaitwa panguva yakafanira. Kristu waita kuda kwake. Toda kutendai Mwari nepematisvitsa, toda kutendai Mwari nenzvimbo ino yakagadzirwa kuti tiradzike muviri waBaba marodo kudenga, Baba Mhere. Toda kutendai Mwari nekutigonesa nekutitungamira kuti pano tinoziva kuti Mwari muchatikomborera, muchatisimbisa nekuwanza rudo rwenyu pakati pedu, kuti tinatse kunzwisisa kunaka kwerudo rwenyu munguva yakadari. Mbiri nerukudzo Mwari tinodzosera kunemi, munoramba muri muchengeti tiri vapenyu, muchiramba muri muchengeti zvakare kunyange tikarara. Vokomborerwa nekuropafadzwa vanorara vari munemi Mwari, nekuti chikomborero cherudairo chinowateera kubva nhasi kudzamana tasvika mumupenyu usingazoperi. NdiJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Pano patinoita rusando rwekuradzika kwemwiri waBaba Obeti Mhere, muzita raBaba, remurumbwana neremweya unoyera. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona chita chevanhu vasingagoni kuverengwa nemunhu wakabva kundudzi dzose nemarudzi ose nekuvanhu vose nendimi dzose, pamberi pechigaro cheushe nepamberi pegwayana, vakapfeka hanzu chena nemashizha emichindi mumaoko avo, vakadanidzira nezviguru vachiti, ruponeso nderwaMwari iye uye agari pachigaro cheushe, ruponeso nderwaMwari iye uye agari pachigaro cheushe nerwegwayana. Zvino vatumwa vose vakamira vakakomberedza chigaro cheushe nechikomberedzawo nechigaro chevakuru vese. Zvino mumwe wevakuru vakandibvunza achiti, ko, vakapfeka hanzu chena ndivanaani kwavo uye vakabvepiko? Ndivo vaya vakabuda kumutambudzika kukuru, vakasuka hanzu dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Saka vari pamberi pechigaro cheushe chaMwari vachimushandira usiku nemasikati. Iye uye agari pachigaro cheushe achadzika tende rake pamusoro pavo. Havachazowizve nenzara nekwete kunyange kuzwa nyota kamwe nekutsva zvako, nokuti iro gwayana riri pakati pechigaro cheushe richavafukidza nekuvatungamirira kumatsime eupenyu. Mwari achapukuta misodzi yose kumeso kwavo. Amen. Tenzi ndiite kuti ndizive chienzaniso chemagumo yangu kuti chinyi, nemisi yangu kuti chinyi, kuti ndizive kuti ndine nungo sei. Mukati meupenyu tiri murufo, tinokumbira rubatsiro kuna aniko?
Thank you guys for patience. Tenzi ndite kuti ndizive magumo echenzaniso changu kuti chinyi, kuti ndine nungo sei mukati meupenyu hwemuruko nokumbira rubatsiro kuna ani kwasi kune mitenzi uyo asingafadziba nezvinyangadzo zvedu, asi ndiri mitenzi Mwari mweya inoera kwazvo. Tenzi musamasimba, musatipe kune kurwadza nekuwawa kworufu rusingagumi, asi tipe upenyu husingaperi naJesu Kristu muponesi nemununuri wedu. Amen. Nekuti mweya waObheti Mhere wadzokera kuna Mwari uye wakaupa, ndizvozvo tinopa muviri wake kune ivhu, ivhu kuivhu, dota kudota, bukuta kubukuta. Tiri kutarisira rumoko rwavanhu vese pamusi wekuguma neupenyu hwepasi rinouya natenzi wedu Jesu Kristu pakuuya kwake kwechipiri nembiri huru kuzotonga pasi nenyanza zvichaburitsa vakafa wazvo. Muviri inoora iyo inorarama naiye ichashandurwa nekuitwa kuti ifanane nemuviri wake mbune, sezvo kuita kwake kune simba guru kunokwanisa kukunda pazvinhu zvese.
ndakazwa izvi richibva kudenga richitinyora kubva painguva kuti wakomborehwa washakapu wakafanana nana Dr. Mhere Obed hungu unoti mweya kuti wazorora kubva mumabasa avo sezvo mabasa avo achivatevera. Ndichaita munamato ndozokumbira Reverend Kampira wachiuya wachitipa nyasha. Ngatinamatei. Samasimba Mwari mweya iyo vanofira muna tenzi inogara nemi nevanodarika iri murufaro nemi. Mumashure mwerufu tinokupai zvitendo zvemwoyo nemenzanisi avo vese varanda venyu avo vapedza basa ravo murutendo vazorora zvino kubva mumabasa avo. Tamuteerera kuti isu neavo vese vanofira murutendo vakafanana nana Dr. Obed Mhere rweidi rwezita renyu rinoera tive nekuguma kwedu kwakaperera nerufaro rukuru mumuviri nemumweya kusingaperi nemumbiri yenyu isingaperi pamusana paJesu Kristu ari tenzi wedu. Amen. Vanonamata kunesu wozotigadzisa chikomborero. Ngatinamatei. Baba wenyasha zhinji tinokutendai nerwendo rwakafambwa naDr. Obed mwana wasekuru nambuya Mhere wakakura muungwaru nekufadzwa kwaMwari newanhu. Basa rake remakamutuma pasi pano wakaita. Tinomutendai Mwari. Vazhinji wakarapwa, vazhinji wakafadzwa, vazhinji wese wanorangarira Dr. Obed nemabasa akanaka akaita. Munyarari wasimuka kuuya kunemi. Tinonamata kunyaradzwa kwemhuri, tinonamata kusimbiswa kwemudzimai nevana vasiri munyika ino. Ngavagashire kuponeswa nekunyaradzwa kwakazara. Nenyika yedu yese Zimbabwe ngainyaradzwe ndimi mune vazhinji vari kuchema, vazhinji vari mumakuwa, vazhinji vari muzvipatara. Ruoko rwenyu rune simba ngarusimudze vanhu vese. Ngepamusana peizvi tinoti nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba wedu wekudenga nekuwadzana kwaiye mweya unoera ngakuchengete Doctor Mhere newana wese wasiwa nemhuri yese nechechi yaJesu Kristu kudzamarara tazosangana muupenyu usingaperi. Amen. Thank you. Tinoda kuti basa riitwe vari kuita basa. Kana paine vanga vasina kuva nezvekutaura vari pano makasununguka petiri kuita basa redu. After rapera apo tichaisa maruwa tinenge takutenderwa kusvika tichiisa maruwa edu. Ende Mwari wakuitirei zvakanaka. Tingada kuzoti akumbirwa kuita vote of thanks anozotenda. Asi regai timbouchira titende wafundisi wedu vawanesu nofunga zvizhinji zvanga zviri kuitwa pavhitchwa panguva ino tiri kuita live nevakomana vari kutora vachiendesa kunze kwenyika. Tingada kuti nditende mukwasha wedu zvikuru. Ndiye mukwasha umwe chete, umwe wacho ari kuUnited Kingdom. Ari kuUnited Kingdom haana kukwanisa kuva nesu. Tine wakwasha wairi. Asi mukwasha wedu wachinamo wetiinaye mwana mukomana mukuru mumba yedu yaDr. namai Mhere. Tingada kuti mese muri pano basa rese ritiri kuona panapa nekufamba kwezviri kuita ndiye wakanga ari kuita run up and down. Zvakakosha kuti titende munhu uyu. Vamwe wakwasha vanongota kuti ngezvekumba kwenyu, asi toda kutendai mukwasha. We are proud of you. Pane zviro zvese ini semunin'ina waObed ndakafamba nemwi. Ndini ndakanga ndiri director of ceremonies pamuchato wenyu, uye baba wenyu was my best friend. Waindiremeredza maningi vachinamo nambuya Chinamo. Takafara kuti ini makauya kuzorora kwaMhere. Tikafarawo kuti rudairo ari kuitawo rutii rwake ukuratidza kuti wakaroorwa kuimba yakanaka. Toda kutendai sekuru Chinamo ndini ndakavaiga zvakare. Totaura kuti we are attached. Hatina petinomboparadzana ba, asi rudo rwako mukwasha ruri pamberi.
Ndoda kuti hama dzangu mundibatsirewo kutendawo mukwasha wedu. Ndinokudai chaizvo. We love you so much. You are a wonderful person. Uri munhu wakanaka. Uye hapana kwaungaenda baba kwanga wakanaka iwe. Ungatongoenda nokuti mutara akanaka, mbuya wakanaka. Saka hauna kwaungaenda. Saka toda kudzokerera zve tichikutendai kwasha wedu. Kutendai zvikuru. Vakomana vari kutiitira basa ndivanani apa, tivakumbirewo vatiitirewo basa. Tinozokurukura zvimwe zvacho zvese, ngatiradzike muntaraunda, tiradzike chiremba, tinokurukura tapedza zvese. Munoziva kuti kana CG alipo upenyu hwenyu hunonyaradzwa. Tinokutendai zvikuru. Naikuru nemasoko here kutaura. Pamusoro masoko andiri kuda kunyanya kutaura ndeaona mufundisi. Ndikuziva kuti munguva ini vafundisi vedu vari kufamba munguva yakaoma sekuomerwa kwatiri kuitawo. Saka ndiri kuda kutenda chaizvo nemwoyo wakazara tichikutendai. Zvinonzi pachimanyika vanoti kutenda kwakitsi kuri mumwoyo. Muri kitsere handisi ndiri kuda kukutendai Reverendi Mutidzawanda naReverendi Mutanga. Thank you very much. Hapana chimwe chiro chakaita saichocho chaunenge uchibvunda kuti zvinochikaitika kwandiri zvinofamba sei and how do I go through it. Saka ndiri kuda kutenda vafundisi wangu kuti maita. Ndiri kudawo kutenda, handichadi kudhokorora kuti zvataurwa nezvamukwasha mwana wangu mukomana Tafadzwa nemwana wangu Rudairo nevana vangu Nakina, vana vangu vakanditenderedza vachibatsira basa irori kuti kufambe zvakanaka. Ndiri kuda kukutenda iwana. Ndoziva kuti vanga makungoona sometimes kuti mai vakupera simba, vakupera mweya, vakupopota. Zvino ndinokutendai chikuru ndoda kutenda tete wangu watakasiyirwa nawo bheti. Ngatipanani hedu hosha yacho iyo tichisarawo tiri panapa. Ndoda kutenda tete wangu ava nemhuri yake. Ndiri kutoona kuti nevakwasha wabvira kuuya koofira. Ndinokutendai mese. Ndikaramba tichitaura somutenzi kuti upepe wasiya sei apa, wazosiya sei? Asi zvese hapana zviri mukati umu zvisina zvandasiya. Ndiri kuda kuti apo ndiri kutenda vanhu vauya. Mungada kuti muzive pane anonzi Dr. Gideon Mpikata. Takakura tese tiri vana vadiki tichigara muSakubva. Soko ndiri pano. Dr. Gideon Mpikata. Taifunda muchikoro chimwecho. Ndaiwagona ngoti zvichipasi apa munoziva zvazvidi kunyatsogara pasi. Vanhu tichiri munana grade 1 haunyanyi kurara wakabata shaya uchiverenga. Asi pazvakati takazosvika kunana form 1 kuodhitare taakudini, vanga vane brain dzavo dzanga dzaakuchiita deep. Asi ndiri kuda kutenda kuti mune zvese baba wake vaigara vachingoti Cheri waita nambani kutaura inini Charity. Cheri waita nambani hanzi ndozozwa sekuru Mpikata vachiti Cheri number 1 pamwe chizi Cheri nambani amene ndinenge ndichiita. Number note nasai kuitaura. Aiwa yange isi number note.
saka ndakangokura ndichigara neoni. Ndiri kutenda Mwari kuti watisvitsa patiri panapa. Tine zvakawanda zvataita tichitenderera tichingodini nekuchengetwa. Handizvi kuti ndisekuru here wakasara wati panenge paitika zviro kwaMhere, panenge paitika zviro kwaChirima, unonga uripo. Ndiri kufara Gideon kuti wauya. Thank you. Takafamba makawanda. Thank you very much. Mazvita ndine urombo kuti pamwe ndinochizosiya. I know wakwasha wese wakwaManyeku. Muri wakwasha wakudini, ndiri tete wenyu, ndiri tete Chihwa. Saka wekwaManyeku muripo, ndiripo. Waning'ina wangu muri yangu yekwaChirima. Ndona iwo ndo patachitwa nemukwasha apa. Ndo patasvika ndikaramba ndichitaura. Ndinozotaura nezvisikaiti. Saka ndiri kungoda kungoti Mwari ngaatiti mudini. Munongofonawo muchingofona muchingoti muri wadi here. Zvandasiya nezvendisina kuzotaura. Funga kuti muchandimenchena wamukutenda kwenyu ikoko. Funga ndisina nezvandakaita. Muri kupaparari pamweya pasi apo anangana. Sekungwa kwamama tiita kuti baba munini bamupira. Wanga vainesu ndingati 3 years dzese. Ndo watanga takangomira nawo tichifamba nawo kubvira kwaChinamo, kwaMhere, kwani. Saka ndiri kuda kuti baba munini tichazotaura kana Mwari atipa nguva yekuti tigare pasi tikurukure makundire tichaita chiro chanhasi tikurukure kuti taakunda sei zvataita izvi baba munini. Maifanira kundihengawo zvemaita aiwa. Saka ticharambi tichitamba nekuti avanoda ndakanyanya kumuticha izvo zvekwedu uko kumachihwa uko. Zvino vanoda kuswera vachitamba. Ndinoti Mwari ngaatiitire zvakanaka. Thank you maikuru maita henyu. Atete mune mazwi here? Tinosangana kudenga neropa raJesu nekutenda kuna Jesu tinosanganiswa. Famba zvinyonyoro. Inini chinhu chikuru chendanyanya kuti nditaure nangoti nditende hangu muroora wangu aindichengetera hanzvadzi yangu. Ndinozviziva kuti hanzvadzi yangu anga ari munhu uya wedhire kuti kuema, nofunga mese munoriziva. Hanzvadzi yangu yaiema zvekuti asi munhu uya aichengeta. Munoziva mwana uyo unobhoya kuti wamuisa chikafu ichi woti handidi, asi aiedza nepaanogona kunyengetedza. Asati atomborwara, asi ndizvozvo wanga uri upenyu hwake. Ndoda kutenda zvikuru nenguva yavakararama nemhuri yavo. Ndoda kutenda zvikuru. Obeti, famba hako zvakanaka, wakachengeta vakoma vako, vanin'ina vako wese, kunyanya mai. Wanga wakatsigira. Mai vaitadza nekudya sadza uzi Obeti ari kuzofona na7 handidyi sadza. Ndoda kutanga ndataura naObeti zvekuti zvainakidza zvikuru kuziva kuti mukoma vachafona vachitaura namai. Zvese akabata basa guru kuchengeta mai, kutibatsira isu taichengetawo zvechikadzi, asi pachirume apa akatichengeta. Mazvita henyu ufambe zvakanaka Obi.
obi unofamba echiendepi kwaari kuenda ikoko imwimwi ndimwe anhu etoti fambai zvakanaka ndimuchashaishe kureketa mwemunofamba umu. Uyu unozi zororai murugare, imwimwi ndimwe toti tete munafamba musha muri kuenda umu. Tine wanamai wamai wangu wamai kuru wekwamasunungure muri pano here? Muripi wana masunungure mune izwi here rekutende mupambo? Pamusoro mubato wechigaro vakamupira amufundisi kamupira nevafundisi vari pano, ruwadzano, vabvuvi nevese vatikuta vari pano. Niwo ndakamira pasekuru mukwasha wangu notarasikirwa zvikuru nomukwasha wedu, mukwasha anga ane rudo, mukwasha waitifarira. Ini ndine nguva dzandaimbomuvhakachira taifara semukoma nemunin'ina, kuti sekuru aigara zvakanaka nevamwe. Ndinofunga ndiwo mashoko angu anekamasunungure ivashoma nekuti takwanisa kusvikira pano, asi tinopawo kutenda kwedu kuti tarasikirwa zvikuru nemukwasha wedu yanga achitifarirawo nesusu mazita enyu. waita sekuru, ngatiomberere sekuru masunungure. Maikuru Miremu wane waning'ina wavo, wamwe wacho hawana kukwanisa kusvika panoba. Wana Mrs. Mamuka, wana Mrs. Mamuka ndo waita maruwa ekuitira baba mukuru wavo. Saka tinoda kuatenda wana mainini Margaret Mamuka, vane timu yavo, wana mai Mapani, Madam Patricia netimu dzavo dzavanotamba nadzo pachitsipiti, nevasikana vakakura navo kusagubva. Zati maruwa aitwa nevasikana waning'ina wavo, wana Madam Margaret Mamuka. Ngatiomberei titende maruwa. Yes, saka kune vese vanga vachitaura ndodaro kuti mwapedza. Pane here umwe uri kuti ndode kutaurawo usina kunga akanyorwa basi andorori neshunge kuzukuru wambotaura wataura kunga. Alright. Nofunga mungaimba henyu kana pasina, saka toda kutendai mese mauya pano maita zvakanaka. Inyaya yemitemo yechirwere chinonzi COVID-19. Chirwere chinonzi COVID-19 chirwere chine simba, especially this new phase. Chekutanga chiyaichi changa chichindorwarisa uchibva wandopona, uye chaiwe nemasymptoms echairatidza chaita 14 days. Asi ichi chinokwanisa kungokustrika for 3 days. Nekuda munyika medu muno zvikwanisiro tisikatauri ngezvipatara, asi tinotaura ngeorder yekugara. Social distancing iri kunetsa because hatina zvitakuriso zvevanhu, zvekuti vanhu vanopinda vachinatsofamba zvakanaka nekushayikwa kwetransport munyika. Vanhu vari kufamba vakaite juru, marori, mumishikashika, mumakombi, mumabhazi macho imwomwo muri kunzi mabhazi akati ndaatakure vanhu. Hamuna social distancing. Saka dai care iyoyo yaifamba, saka zvazvekuchitozvichengetawo wega, uchikumbirawo Mwari kuti akuchengete. Ukaona makwirirwa ari kuitwe motokari nevanhu vari stranded, unoziva kuti we are on a desperate situation. Saka toda kuramba tichinamata Mwari kuti Mwari tizwirei ngoni munyika ino yeZimbabwe. Munongoona magariro atakaita, especially yetinodaidzira kuti social distancing. Inokosha kuinzwisisa kuti chiro chakaita sei. Chinotangira mumotokari. Tine here motokari dziri kutakura vanhu? Hatina. Malifti hatinawo, makombi, marori chaiwo, nekuti munhu uri ude kuende kumba anosvikirwa 6 o'clock asina chamutakura kuenda kumba kwacho.
wobva wazi taakutokusunga ngekuti watora mutemo wecovid. Saka tinoda kuti tinamatire nyika yeZimbabwe, kutoite kutonamatira kuti Mwari atizwe chimiro chedu, kuti hatina order yakanaka. Saka imi mese muri pano ngatiedze kundochengetedzawo pachezvedu ende nekungoteera mitemo, muchiisa masiki dzenyu, muchifukidza miro, mwoenda kofemawo mishani. Mazumbani aya haikona kuteerera vari kuti itai bute, itai chakati, muchamwiswe weti nevanhu iwavo. Saka don't ever listen to zviro zvisina nemusoro wese. Teerai zviro zvinotiponesa, Mwari ari mubatsiri wedu. Handiti mazizwa here hama dzangu? Toda kutenda wana chiremba wedu avo wari mubasa rakakura maningi, gombe rekurwisana nechirwere ichi. Tinoda kuramba futi tichiwanamatira manesi ari pamberi pebasa irori. Ngatiwanamatire kuti zviro zviitewo zvakanaka. Nyika yedu inoda nyasha, titori munyasha dzacho idzodzo, although tiri kufa asi tombotenda nyasha dzetimbori nadzo panguva ine. Wamwe wari kufa ma5,000 a day, wamwe wari kufa, asi tinotenda Mwari kuti tiri kumbosurvivor. Mwari atiitire nyasha. Saka panguva ine toda kukumbira zvakare mufundisi Mutanga, tese tiri panapa techinamata mumwoyo medu titi Mwari, kwete Zimbabwe chete, tine nyika dzakawakidzana nesu. Hakuna nyika isina munhu weZimbabwe. Munhu weZimbabwe ari kwese kwese. Tine hama dziri kuEurope, tine hama dziri muAfrican countries, tine hama dzakasiyana siyana. Saka tinoda Mwari uyu kuti auye achengetedze pasi rese riitirwe nyasha naMwari wedu. Muri pano here vanhu vaMwari? Ngatinamatei. Muri mubatsiri wedu, mutendeki kwaye, avo vanomuteerera vanokomborerwa. Zadzai tizadzenyi, uya mweya zvino, pinda moyo wangu, mweya kutetese. Ndiwo munamato wedu Mwari wedu kudenga. Kuna Mwari akanga aripo pasi risati ravapo, Mwari varipo nhasi. Mwari, mabasa ese nezviri panyika zvinotaura ukuru hwenyu. Ticharamba mune ramangwana redu Mwari, imimi muri Mwari, nekuti hakuna pasi pese chinoshandura ukuru hwenyu saMwari. Tiri kukunamatai nekukukudzai Mwari, imimi Mwari wakatendeka, vanotaurwa naJeremia kuti wandinotenda kuna iye haambobatwi nehope kana kukotsira Mwari, kana kuti kana totaura naye anganzi akambofamba, kwete. Ndi Mwari vari pakati pevanhu vavo zuva rimwe narimwe reupenyu hwedu. Tinokutendai Mwari wedu kudenga. Vana vaIsraeri vari mukati meBhabhironi, Mwari, takakunzwai muchituma Isaya kuti enda wonyaradza vana vangu. Uti zvanzi naMwari, ndinozviziva, ndakakurongerai zvinhu zvakanaka. Tinokukumbirai Mwari wemasimba ose kuti munguva yakadari tigone kuchengeta rudairo nekuziva pekusimudza inzwi tichichema kunemi kuti Mwari imimi mutipe rubatsiro. Tinozviziva kuti munozvigona Mwari, kana matendera zvenyu Mwari kundosimuka murudairo rwedu nekukumbira kwatinoita, nekuti vadzidzi vakauya kunemi vakati tenze hamuna hanya nesu here, tarirai taakupera dutu raita nharo nesu hatichazvigoni. Pevakauya kunemi muchisimuka, munosimudza ruoko rune simba pamusoro pedu. Naizvozvo Mwari, ngarisumudzwe ruoko rwenyu runoera pakati peguta, pakati pedunhu reZimbabwe, pakati penzvimbo, pakati pemhuri, pakati peupenyu hwemaindividuals. Mwari, ngarisimuke ruoko rwenyasha runonyaradza simba reurwere reCovid-19 muzita raJesu Kristu. Rubatsiro rwedu kutaura kwaDhavhidhi mapisarema 121, Mwari, harugoni kubva pane sirivha nendarama, asi panemi makaita iri denga nepasi. Imimi muchinda werugare,
Zita renyu ndimi Mwari wamasimba ose. Takukumbirirai Mwari kuti nyasha dzenyu nesimba renyu rionekwe pane vana venyu, pane rudzi rwamakasika, pane rudzi rwamakadana kuburikidza nababa wedu Abrahamu. Tinokutendai Mwari kuti munowana nyasha nesu. Tinokutendai Mwari kuti dutu iri riri kudzikama muzita raJesu Kristu. Tinokutendai Mwari kuti rinodzikama nekuti pazita renyu Mwari zvese nendimi dzose dzakafanira kupfugama dzigopupura kuti Jesu Kristu ndiye mambo namuponesi woupenyu hwedu. Takukudzai Mwari, imimi munoramba muchitinyaradza, munoramba muchibata neruoko rwenyu pakati pedu. Zita renyu riongwe Mwari, zita renyu rinamatwe rikudzwe misi yese youpenyu hwedu, muzita raBaba, zita raMwanakomana neremweya anoyera. Amen. Vana ari kutaura here ita henyu daipoto ofensi yati vana varonga uya imwe tinotenda vakampira tinotenda mufundisi tinotenda vamufundisi kampira manga mabvira muchangotendwa kakawanda vari kampira right ndiri kuda kupa kutenda kukuru ndisati ndatanga kutenda vanhu vakatibetsera pakuungana kwatanga takaita parufu rwaDr Mhere. Ndiri kuda kupa kutenda kukuru kuna Nyamusiki nenguva yaakatipa kukurarama kwatakaita naDr Mhere. Ndofunga tese tangonzwa nematestimonies anga ari kupuwa neumbowo hwanga huri kupuwa nevanhu vakararama upenyu hwavo naDr Mhere. Saka tiri kuda kupa kutenda kuna Nyamusiki kuti wakatipa a distinguished gentleman akatisiyira a legacy of good work yokuti isusuwo ruzhinji kunyanya isusu emhuri munhu atisiyira chisveru chokuti ticharamba takatarisira kuti tinge tichita emulate the life that he lived. Ndabva ipapo ndiri kuda kupa kutenda kukuru kune vana chiremba kunyanya Dr. Musuka vakatibetsera kuti chiremba Dr. Mhere vakwanise kuitwa in admission kuArundel Hospital. Ndiri ngoda hangu pakutsanangura kuti Dr. Mhere vakawana rubetsero rwepamusoro-soro zvokuti dai kuri kuti Mwari vanga vasati vatara nguva yavo, he was at the rightful place pavaifanirwa kudzoka utano hwavo, nokuti mafacilities ese aidikanwa anga aripo. Tose tinoziva kuti nezviri kuitika iko zvino mabasic needs ari kushayikwa, maoxygen ari kushayikwa, maoxygen ari kudhura zvokuti bhotoro rimwe chete kune vanga vari kuverenga zvanga zviri kuitika ranga ri kudedzera mari dzinosvika kuma$900. Saka tinoda kupa kutenda kukuru kutimu yose yepaArundel Hospital. Ndabva ipapo ndikuda kutenda vafundisi vedu, vana mufundisi Mitidza Wanda, mufundisi Mutanga, mufundisi Mutamba vari kuAmerica, navo vakaparticipate pa virtual church service yakaitwa usiku hwapfuura. Vakampira vanga muchatendwa penyu moga nekuti mamuri paprogram yekuzotendwa pekupedzisira. Saka vafundisi vose nesangano reCCPT Church pakave nekushushikana kukuru pakuti vanhu vanga vasingakwanise kuti vauye vachibata maoko sezvatinoziva
ndofunga mese mangonzwa kuti mhuri yekwamhere Dr. Mhere namai Mhere vanga vari ma-strong members eUnited Methodist Church kuChisipiti branch. Vanhu vanga vachiyanana zvakanaka neshamwari dzavo dzepachechi ipapo. Vese vanga vaine chishuwo chekuti vauye vachinyaradza mhuri, vachinyaradza shamwari yavo mai Mhere, asi vakakundikana maererano nemitemo yese tese yatiri kuziva. Saka vose ivavo tiri kuda kupa kutenda kukuru kuti mashoko enyu amanga muri kutumira, vamwe vanga vari kuita zvokufona parunhare, vamwe vanga vari kuita kutumira mamessages, nevamwe vakaparticipata pane zvanga zviri kuitika pamunamato wakaitwa nezuro nepange pari kuitwa service yanga iri kuitwa. Ndofunga varuzhinji vaona service yanga iri kuitwa paFacebook neservice yakaitwa last night yakabuda paZoom nemamwe ma-virtual services aripo. Right. Tapedza izvozvo ndoda kupa a special thanks kushamwari dzamai Mhere. Ndofunga vakamupira vambotaura vachitsanangura shamwari dzavo dzatitengera maruva amuri kuona ari papo. Ishamwari dzepamwoyo, ishamwari dzokuti vari kushushikana izvezvi zvatiri pano kuti havasi kukwanisa kunge vaine shamwari yavo vachiinyaradza. Tinoda kupa chikumbiro chokuti ushamwari hwavo panguva ino yasangana namai Mhere hwatove ushamwari hwakufanirwa take a step further, nokuti yave nguva iya yokuti mai Mhere yanga iri shamwari yavo vaimbosiya vachiti aiwa wana chiremba Mhere anenge ari parutivi pavo, iko zvino hachisiko. Saka chikumbiro ndichocho chokuti mashamwari iwavo achiita filling that gap yasiwa naDr. Mhere. Tinoda kupa kutenda zvakare kune shamwari dzaivo Dr. Mhere. Ndofunga Dr. Mhere vanga vaine shamwari dzakawanda, dzimwe dzavakabvira nadzo kubva vachadzidzisa kuOld Mtali nepavakazoita chiremba. Pese ipapo munhu anga ari kuti paasvika anoita accumulate very good friends, and vese ivavo vanhu vari kushushika pazuva ranhasi kuti vatadza kuti vange vari pano vachiviga shamwari yavo. Tiri kuda kupa kutenda kwavari pane mashoko okunyaradza ese avanga vari kutumira neavo vakwanisa kupawo any material support. Tiri kuda kuzvikudza, tiri kuda kuzvitenda. Tabva ipapo tavakuda kutenda ruzhinji rwese rweshamwari, ruzhinji rwese rwanga rwuri kuyananidzana nemhuri yekwamhere, hama neshamwari dziri muno muZimbabwe, hama neshamwari dziri kunze kwenyika. Tiri kuda kuvapa kutenda mashoko vanga vari kungotumira. Hongu naivo vose vakawanda, vamwe vanga vachitopangidza shungu dzokuti dai nyika yanga yakavhurika vangadai vakatokwira ndege dzokuti vauye kuzoradzika Dr. Mhere. Saka toda kuvapa kutenda kukuru. Mashoko avo ose avaitumira takaatambira uye ari kutinyaradza. Right. Tatenda vamwe vese, but taakuda kutenda vanga vari physically involved pane zvanga zviri kuitika, maprocesses ese ekufambisa mapepa ekubva pakashayika chiremba nekuzoti tisvike patiri parizvino izvi. Toda kupa kutenda kukuru kune mukwasha. Tafadzwa chinamo. Munhu anga aripo from the first point of call kusvikira pari zvino, neassociation yose yanga ari kuita nokubetsera kutsvaka vakomana avo vamuri kuona vane makamera avo, navo toda kuvapa kutenda kukuru nokuti
dai pasina izvi rufu rwaDr Mhere rungadai rwanyanya kutirwadza nokuti vazhinji vose vazokwanisa kunge vari kuona zvichiitika izvi pama-internet services, pama-Facebook, pama-Zoom, pane zvose zvanga zviri kuitika zvati in real terms, this funeral was one of the first, dzavanoti a virtual funeral, yokuti vanhu zviri kutoitika izvi pakutaura kwatiri kuita izvezvi patori nevamwe vari kuzviona live painternet. Saka tiri kuda kupa kutenda kukuru kune vakomana vari kutifambisira basa nekuorganizwa kwaitwa izvozvo. Last but not least, ndiri kuda kupa kutenda kuna vakamupira netimu yavo yekunyaradza. Reverend Kampira, tinoda kupa kutenda kukuru. You were our first port of call pazvakangoitika izvi. Mai vachibva vakubatai mukabva mabata navo mukabva matibetsera pamaarrangement kuti dai. Saka tiri kuda kupa kutenda kukuru kuti muri besides kuti muri Reverend Nyampira mune vakawanda munobatsira, asi tinoona kuti kumhuri yekwedu, kumhuri yekwaMhere, you are a special person that holds a special place. Saka zvamunotiitira isusu zvisangoperera kwatiri, muzviitirewo kune vakawanda. Ndofunga naiwawo mashoko ndiri kuda kupa kutenda kuti tapedza yedu. Kana paine vamwe vatinenge tasirira, hakusi kuti masiwa nokuti hamuna kukosha, asi kuda inenge ichingori yekai chekuti tiri vanhu tinogona kukanganwa apo nepapo. Ndinopa kutenda kukuru. Thank you very much. takuleya maruwa. Regai titange nemudzimai achatora. Ndiani uri apapo? Nkwasha, ndiani ari kuuya kusimudza maruwa achitambidza mai vechienda naro panhenge apo? Ndiani? Muzukuru uya kuno, muzukuru. Iro reti riruko ngere machiremba ese akamirwa naDr Gideon. Chiro ngaitione ipopo toti chiita izvi makaronga, but machiremba ane rawo, mai wane rawo. Musatore zvirango zvakareba kwakude kunaya.
Just to take the picture. Okay. Thank you. Tinozoitora futi tozoitora pamota. Chaitora futi pamota better. Thank you. Your last words, Gogo. Last words. Thank you. In 1972 patakachata nemurume wangu musi wa 22 January musi wa 22 January pandakaona tasvika futi 22 January Sunday papfuura apa ndakafunga kuti Mwari atichengeta tasvika 22 January nangusa tanga tiri kuda kuti tiite full circle. Mwari anga ari kutigadzirira kuti tiite full circle. Zvino apo tasvika ipapo patakasvika takazosvika tofunga takangodarika ne 2 days bangoshaika musi wa 25. Saka ndiri kuti mazwi atinotaura tichiti dakara rufo rutiparadzanisa zvinenge zviri very easy to say, and actually sometimes tinenge tiri kunyepa because hatimbofungi kuti that day will ever come. Saka
Now apo ndiri kuparadzana nemurume wangu ndakamuona achirwadziwa, tanga tiri kurwadziwa, asi ndiri kungoti ndichengetewo sekukuchengeta kwandakaita. Takachengetana for 40 something years, tanga takuda kusvitsawo 50 years takachengetana. Mwari anga ari kutiitira, Mwari akanga arityira kugara achingotiitira zvakanaka, nekuti tiri vanhu vanga achiratidzawo kungati vakasimba wakadini. But these last 2-3 weeks zvese zvakabva zvapedekuka. Asi ndinoda kungotenda Mwari, handina bitterness, ndekuti Mwari, thank you very much for all that we did, the good things, the bad things zvatakana. Asi chikuru ndechekuti whatever was bad takazvigadzirisa paupenyu hwedu. That's why takasvika makore akawanda kudai. Ndinoda kungotenda Mwari. Ndiri kutendawo imimi mauya kuzobataniswa munguva yakaoma kudai. Tinokutendai, tinokurumbidzai, muswere munyasha. Pane hama dziri kuona dziri kunze kwenyika? Ndine mwana wangu ari munzira, angangosvika Saturday. Tapuwa, it's so sad kuti Tapuwa ambotaura hake paTV kuti so sad, nokuti ndiye mwana wataingogara timusikana, asi akanga aine karekta yababa wake, azvitaura ega akaita sei. Zvino kuti Mwari dai akutungamira kufamba kwako kwaunoita, kwauri kuita, kuti urege kuti zvimhingamupingi zviri kuitika izvi zvekufamba zvirege kukuvhiringidza. Tinotenda. Tineningiro bati. Okay. Kune matestimony achaita pakindorekota pana.